gore rinera kudyiwa rinopisa. Panapa papa paita unonzi mutemo wedzungu nemunyama, saka regedza tinyatsotangira ipapo tichiona vanhu vamwe vachizoitwa kanyama. Kana uchingotosvika panapa iri first time yako ndo paCoolian TV pacho, tiri kungoti welcome pachivhitivhiti chevanhu patinokuudzai dzese dzinenge dzichiitika. Tungwarara manje inenge yatuparara because kungwara kune kwakupera, unongojambira kubva mukungwara uchienda mukuparara. Now Tungwarara ane rimwe level ravari kumusiya kuti aende because agara ane nyaya dzake. Like last time takakuudza tikati kune list revanhu vekuti gore rineri kuona rapera ameno zvinenge zvatoitika, but rekuti vanhu vachangangurwa zvekuti zvichasiririsa vanhu vachasumudzwa nenzeve ndo vakawanda, ende Tungwarara aripo palist revanhu vacho ivavo. But Tungwarara ane hombe yaari kuvhura. Regedza tionesane kuti Tungwarara this time aita sei. Ndiri kusangana this guy anonzi Lumumba uyo. Lumumba ane zvinhu zvaari kutaura, but pandataona achitaura that statement isusu like ndogara ndichikuudza politics dzekuZimbabwe dzakangofanana kana even nemakuhwa emuraini chaiwo, kuti unotoziva kuti nickname Ningi ari kudaidzwa chinzi zvakati, kana Ningi akataura zvakati zvikureva kuti zvakati, unongonyatsoziva kuzvitsanangura zvese, unongochigara uri mumastreet and word by word repolitics dzekuZimbabwe. Even step chaiyo inofamba munhu togona kutsanangura kuti step iyi iri kurevei, sedha ari kufamba achiita rudhu kana kuti ari kubhula munhu, tinotokutaurira kuti step iyo iri kureva kuti chii, kana kuti step yemunhu ari kutya, as long as uri a politician. But now Lumumba ari kuti Paul Tungwarara is amazingly and astonishingly stupid. You will find out soon why stupidity is expensive. Tungwarara ane hombe dzakawanda dzaari kuvhura. Yekutanga iri kuitwa naTungwarara ndekuti akatanga achibuda achitukirira Tagwerei, taura kuti iwe zvekuti une mari ndezvekwako, zvekuita mari hazviri kuti uchanzi uchatonga nyika iwo. Mareasons akatadza kuwirirana na Tagwerei anga ari mareasons enyaya dzekucentral committee dzedziya, nyaya dzekuti Tagwerei anga ane wake munhu waida kuti ange achimirira maNicaland kucentral committee, handiti ndobva Tungwarara bva angonopinda bva azvipinza iye chaiye wemene that position. Ndo pakanetsa nyaya yacho yese ipapo. Pakazongobuda munyaradzi machacha Komiza akati idzo nyaya dzako dzouri kuita idzi tanzwa kuti mune zvamaita kumaNicaland, but for now takumbonulifya zvese zvamaita ikoko, tozoona kuti zvichamira sei, but hatisi kuda akangoti tatonulifya, hakuna zvingamboita ikoko because hazvina kuhavisiri izvo zviri pamutemo wepati. Hausi mukadzi kaiwo because munhu abva apa mukadzi, saka anofanira kupinda ipapo mukadzi. Chechi2 haubve kumaNicaland kusaidi rekunhingirikini, maNicaland inobva yakasiyana, haubve kusaidi rekuChipinge because pariwa munhu wekuChipinge chaiye kwete iwo wekubhoera. Saka ndo nyaya dzakanyanyotemesa musoro idzodzo kusvika Tungwarara atoona kuti ndangwara zvangu, but panapa zvinhu zvaoma. Ndobva akatanga kunotsvaga madhara ekutamba nawo, ndobva anotangira kusvika pa-first bus stop yedzungu inova Christopher Mutsvangwa, ava vanongomwawo kuchuka vachitaura zvese. Honestly speaking, mupolitics dzeZANU-PF vaya anonzi Mutsvangwa haana kana one chinhu chaanokwanisa kubatsira nacho. Teererai inini, nzwai inini ndiri kukuudzai, but munhu wekuti ndeve mwau munhu anongonzwawo nyaya dzevanhu dzichitaurwa, but iye anozosvikawo dzitaura matauriro ake. Now mistake iri kuitika panapa naTungwarara ndeyekuti, according to this Dominic guy ari kuti zvoni, these people they send this man of God to discourage any coup attempts and to instill fear in people, all in the name of prophecy. What he said yesterday was a political statement, not a prophecy. Saka zvaitika kudaro manje, Yupet Angel ari kutonzi akatotumirwa kutoshanda achinodingirira Mnangagwa, achichikidzira vanhu vanogona kudaita se kukudubira Mnangagwa, because what they know is that vapadhuze kuita zvinhu zvekuti vanogona kuburana ipapapa, kunyandurana chaiko ipapapa.
Mona paipe vakapanana yambiro dzakanaka kuti abatiko iwo wakutaura zvakati inga tine zvatakapromisana like makatoona even gore richitanga achienda kuHeroes eka chiwenga nezvakatotaura kati kwenga tine zvatakatambuisana rangarirai zvatakavimbisana patakaita Operation Restore Legacy. Zvinhu izvozvo zvakakosha, rangarirai mapromises iwayo. These guys vanochuza kuignore ende vane kudherera kwakawandisa, kakudherera nakacho kavanoitirana kakanyanya so, but vari pakudhererana ipapo manje ndo pari kubudikira wana Tungwarara wokuti haasi kuziva kuti politics dzacho dzinofamba sei. Zviri clear, it's on record. Makatarisa pareply yakapiwa naziyambi inonzi chiye yedosiye ranga rangonyuka rangobudikira rere richinzi rarabva nekunana chiwenga. Pane mashoko akawanda akataurwa. Mashoko iwa anoratidza kuti this Tagwirei guy, Tagwirei munhu wekuti ane a certain position yaakatoiswa, ane vatone maonero avanomuita because of kusponsor kwaakaita chinhu kungoriska. Up to now ndogara ndichiudza vanhu kuti Geza zvaaita zvanga zvitori nepowers, zvaaitotaura pane zvaigona kutongoitika, but zvinhu zvaGeza zvakafoira because Geza akashaya masponsors, Geza akashaya vanhu vakamupa mari. Ndo pakanodhakwira zvinhu zvaGeza. Handimukubata nyaya yacho because munhu waanyanya kuti against naye wacho ndiye munhu anotonyanyobudisa bhegi rese. Geza mukatarisa zvinhu zvake zvanga zvingori against Tagwirei, ndobva zvazongoitikawo zvakaitika ndobva zvaitika. But nawo manje uyu ndo nedzungu rakewo Tungwarara akuya akutanga kuti Tagwirei ozodai zvozodai, but Tagwirei naMnangagwa nditsikewo zvakatonyanyisa kutodarika this young boy. But this young boy dzungu raari kuita rinoona umusiya mangwana azoshamisika kuti saka politics dzacho ndo maitira atinoita here nai vedu wei. Aiwa izazvi zvekurotomoka, it's something chandoziva kuti one day uchangonzwa kuti vakutaura kuti politics dzacho ndo maitiro here atinodziita, because wakutukana naTagwirei, wakutukana naNhingi, vamwe wakutobudawo vakutoti konai baba munini muri kuita politics dzinenge dzepitcourt ngirikini dzendotape mapitcourt government acho kaya ekuti unotoona kuti munhu ndikungoda kungopopoka munhu murume ada kungojera ngopopota so unoona kuti baba vanenge vaneka kutongwa nemukadzi so kuti vatojaira vakutoinspire vakutoudzirwa maideas ekuita zvinhu nemukadzi kuti ndo vakabozakadzi ndo vanokuita zvinhu kupopota magentlemen chacho vanonyasara zvepolitics vanongoe kupopota. Tarisai vanhu vacho ndokona kupai kana list line up revanhu vakawanda vanoita zvinhu zvichibudirira vapopote. Kwangona any politician anokoti chabvoza kuti hapana zvinozikanwa the likes of ndowana Mutsvangwa vaya anyarari muromo wake. Mapoliticians acho vanenge vachingotarisa so tonoti okay saka pana pada kuti dai sodo vanonyanyisa kuwanza action. But the problem yakuitika ndekuti these people vari kunze vemuZANU-PF vari kusenda Upetangel kuti apinze fear mune vanhu because ana Upetangel vanenge vachionera futi dili ka vachianalyze vachiita sei, but and the belief kuti Upetangel zvaanotaura achivapawo neproof kuti ndakazotaura zvakati ndikambodai zvikabudirira ndikatoprofita Nhingi ndikabudirira Nhingi akazochi president Nhingi akanyandurana neni ndikatotaura kuti haasi kupedza Nhingi rikini because ndanga ndadeclare. Saka iko zvinhu Upetangel manje anonganzi chenda uchechika unodeclare kuti zvinhu zvinonhingirikana. Uyu akakuya nedzungu kakutanga kungomwachuka manje asina side Tungwarara paatoripo paipai because akutraya kustopa munhu ari kunzi ari kuda kustopa vanhu kuti vasaite coup Zimbabwe handiti. Saka side rakacharishaya pakudai so ava vari kunzi ndo vatumawo kuti astopa vanhu. Saka kunzi iwo uyu wakumufaitire chii iye ari kusaidi kwedu handiti. Saka kusaidiri zvikadhakwa Tungwarara zvinomudhakwira, kusaidiri zvikadhakwa futi kana kuti kuko zvikabudirira zvinongomudhakwira because wagara hauna pako pouri kunyanya unongedzera kana pawakamira pane musoro ndo paari unodhakwira dhiri racho. Vamwe vari kuti aiwa Tungwarara ari kuzodai so zvaari kuita ari kugona, it's okay, but tiri kuti Tungwarara atovhura hombe. Isusu takunyatsota idzi ipolitics dzemuZimbabwe. Tungwarara wavhura hombe, ndo politics chaidzo. But handisi kuziva kana mune dzimwe dzamunodzana kumasendline kwenyu, it's okay. Idzi hadzisi dzekuti dzekumasero, kana muri wekumasero munotouya totokudzai kuti chii chine chaitika. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian.